But it's end of those days. It's one of those days. Solo. Don't worry, my generator is coming. Generator is coming. Don't worry. Picnic here, my dad. Dad is picnic. Gomora, yenyu Gomora yaskana. Murikucha kumo Gomora. Kucha kumo Gomora. Uyo. Mo Gomora. Zaendwa. Chakaenda. Hello. Thank you, Nini. Guys, muna order food again. Gato le food ya order. Iri kupiwa iyi akudedza nemazita. Wi-Fi password iripo for free munhu wese password. Oi, password. Terence Mabena, let me do you a favor. Let me just do this so that you don't have to see her. Block. Tibecha kuendesa. Kubhini straight away. Ndomiendesa kubhini. Who is SK? SK. Oyo. This thing I bought it 160, it's 900. 900. I know it's That don't block. I try and pause. I
atoenda angarodzwa nemunhu nokuti atamba. Don't worry Marilyn, ndatomitra favor uyu. Awa munhu ari ungabweka nemunhu ari kuzvitambira hake. Liza, but when we are doing functions, we announce here. Because you know, we want to come, but we announced. We announced with you guys. Hande. Ghetto style. This is ghetto style. Liza, next time, cha. Yan. Jinda Mr. Fish and chips. Aiwa, fish and chips da odira kama nakadika ka. Kakaka chiti plate shi. Danyora pati. Jinda lati fish na chips evana. Yes. Kuna zeko Africa and Apostle, tell them to run our own race. We run our own race. Mira tipenza kuchaka tipinde mumafaro. Mira tipenza kuchaka keso pinda mumafaro chaimo. Tipinde pa radio apa munyatsoona. Isu chakuita zvokuna kirwa chaizvo zvokana zvokunyepedzera. Totofuma makuseni tichiwa musana nokutamba. Let's dance social vukorise. Guys, apa mwana pane mudhari zodari kwa birthday andivigira mama finza. Ona izvo ndavigira, ona. Ndavigira mama finza. Andisi munhu wezvinhu zvinotapira hazvo. Zvinotapira handisi munhu wezvinhu zvinotapira but ndichazama kudyawo 1 or 2. Ndatengero ndavigirwa chimokisi. Uyo. Ai. Matoro kisi haka. Iwe. Kujobe kupinoni. Haka matoro kisi haka. Liza, life is too short. Life is too short. Haka. Haka matoro kisi haka.
Biam lambo, surprise ari mu comment section imomo mana kuya. Nya ya bolu tujuga. Ndakubata phone. Papi zeruja. Ukanetseka undipono bobatawo. Okay, it's okay. Yeah, murikuzviona sei madiaries, murikuzviona next time hamusari panchitati gidi munotomhanya, musasara madiaries. Now takudya sapa yedu iyi sapa. Makachenesa mose komadi kutida nawo. Munhu wese akaudziwa panapa, kana uri mudhayari munhu wese akaudziwa panapa chibhadhara makuchema. Thanks Ausizeri, thank you my sister. Liza, unotorwadziwa ukatopora nezviri pano pari kufaya. Iyo food yemudye iyo murikuzoona sei delicious food. Tonakirwa hedu. Zare pano. Kodjau. Mwana wani andao dasadza. Mukati ndidasadza. Maiti tsamba kumasiya kwenya. Miripiri yakaira apa. Aiwa zvakanaka. Zvakanaka ka? Rova for famba chikafu rova. Nema cocktail acho. Give the chilies. Let's chilies. Nai chilies. Oh. Zvakanaka ka? Guys, Mercedes. Madiaries. Mercedes ari ku front. Pane chadambuka choga. Aiwa irumu yangu we. Amuna munhu chadonha nei. Kuti mune ghost nai. Mchacho wangu uri mwajoka nechivuno icho chocho. Wendo andahaya pana mapesa. Boje kuti. Pana mapesa mchacho wangu chitambo. Nawe ndikutambo. Hey, that is food is nice. People they must just improve, but I say, Pablo.
Nanga. I want to make all people this tomorrow they start gossip about. I was just saying about. Kungoti vanhu vemuno vanofarira iyo ipapo vane koshita sterek test yavo vati vapa white rice vanoti hainaki munhu otisaita vanhu vemuno havatodi white rice saka vanotaura kuti hainaki akati vanoda yavo yoyo testic ndoya vanoda Yeah, that's what. Which one? Yeah, we'll send you. Not you all, the petty power. No, you are supposed to put him back. Not you all. Hey, Governor Funga, they get you go baya. Anyone on a fire. Oh, and the very power, and the very power, and the very power. Mabu's very folk. They get you go baya. Anyone. Hey. Bopa. Momo. Open the room, Bray Momo. What was I, Momo? But I'm not going to do it. Jesus, I want chilies. Guys, okay, no, like chilies. Baby shower comes to 27 November. Then anything go baya. Then you are on a fire. And the very power. And the very power. And the very power. Then anything go baya. One of the diaries, Laina, one of the diaries, stay tuned. Zenga china coffee ziriko. Tibewa chilies, guys. You are going to back song for seka. Kujobe kuna zukuiwa kwa kune baby shower tinash. Kuna baby shower kuna yiriko. Ndakayisa kutitundise. Udzaive vana shumira zakuisei baby shower uko kwakanaka kuno zishiki kwachakamboitira yestory complex makanaka so Fairlands mjobe kum clear 27 November. Fairlands, guys, Fairlands. What is it?
Ndeke baby shower. Ndeke chirungu. Dress code varu chirungu. Baby shower. How much? 200. 200. 200 including including 3 meals. Dress code green, brown. That was about today when I champagne. Champagne. Look, the chicken sneezer. $200 Matipaisha. No, the food manchi. The food banana. Yeah, admin where the Harris. Abapo. Abapo. Very Mouth James, my place up soda. When I'm now order fish and chips in here, you can say. One of the people here, I can't eat another plate. And 2 years. And 2 years, yeah, plate again. And Nakeli. Tiri ku picnic. Munasire ku picnic. Masuka bachipinda pa dancing floor naiga. Pa dancing floor chakuchida speaker redu. Vagutisa chakuchida generator. Maybe ayo hapo tell them we want our food. Manavaja. Anda la puta. Takurami nacho. Takurami nacho ne change. I know that on
yeso dai Brenda maposi sivada wanyora zvoona zvavo waona here zvawanyora Brenda masivada waona here zvawanyora akamboti anosvika verengai zvakanaka verengai zvakanaka tapinda komenti yako Brenda komenti yako taisa iyo tapinda komenti yako Brenda aiwa verenga zvakanaka verenga zvakanaka verenga zvakanaka unazoona hada naye Brenda asina zvawaitwa nezuro asina zvawaitwa nezuro indaa zvakobuda zvazviri yako yajera indaa wakofunga izvozvo zvawanyora izvo asina zvawakaitwa nezuro Andrachi Bab ya baby niwa ai kabisa simeni ndandabisa ana kubisa ikomenti iripo ingoripo komenti yako hata uiona wewe sisi Lilian sekayo zvanya unoshaya kuti pfungwa dzake dzadzifunge for babalas Shampopo Magidian Magidian Anza chitie blonde wakanganisa kuona vana vake akabata mwana wake umwe uyaruko wakanganisa kuona wakanganisa kuona asiri yemunhu wako wakanganisa kuona asiri wakatobata mwana wake vana vake ari kumakumboni umwe mwana wake uchitiuya rapa You know me, I do things my own way. You know me. Don't talk about that. She didn't break down any music. Actually, no. That's me and actions. South Africans, the time is up. We need to play our own generator. Haka.
Why must we lie? So he one plate and because we may one we are not one, so it's one plate. Hey, fish and chips. It's only you put it all that box. Oh no, but if we are they are asking if the box is finished so you can go. So it's going to be an extra. Oh, what is your banana extra? No, it's fine. It's fine. It's not serious. No, how it Hapana zilipa. Hapana kana zilipa muruko buda flavor. Muruko buda my flavor so muno ndechi. Muna zilipa. Amuna zilipa. What I would have put that in yes. What you should do to publish. Yeah, she's a then bush it. When they didn't go to a government, ayo! Can I tell you, I'm not sure somebody is so I'm sorry. I'm not sure somebody is. Guys, right, DJ, please, we want our speakers back to South Africans. My speaker, the next time, go anyhow. We bought the flavor. It's dangerous. Can I generate not just of fire? Generator, yes of fire. She's some kind of scan. Young Tanzania, Muna, do I attend the Kumba? Tingana Kumba, Sema Farosa, and I guys can you. Can Jimmy? Generator. Motina Kumbati, I should say, she can continue. 2 guys, 2 acres stand. We are each one about ground. We are ground. My pets are like guys, 2 are chicken. We are ground. We are dancing floor, guys. We are dancing floor. We are dancing floor, guys. We are we are Kuno. Yes. Hey. Yeah, hey, Momo. Famba inazo. Oyo. Urkuita iko wewe. Oyo. Batanga mkati wa South Africans. Au. Mumamonya imomo na South Africans ngoba naso wanaonela na South Africans. Naso wanachokunotora kuzibaza wona. Oyo! Avo! Zatanga!
Vano wasiyana tswara stemba iyi midze kumusha kwenyu proudly Zimbo. Hey. Quality here say a song in there's something wrong the quality a song. Something wrong the quality a song. Yee keke baba. Show Buddha. Yeah. Oyo. Zvatanga. Artambiki. Pindai. Pindai waskana, pindai tuan. Pindai. Pasti ganap. Sikai guys, sikai tuan. Andai. Oyo. Iwe. Oyo. Banda una my way. Basi gura ipapo.
Ignore my comments. And then, power. Sound. What's happening to sound? Yeah, change. I'm going to press up the one player. Where is this? Sound. You could say. Bimucha chinende kana kuti hapana who do you know unoziva ni pano unoziva tiani ukuthi unouzira kuti anzi hapana chi do you know my life au zvinonyatsisa asvi aunyadzisi pana patidanwa neyattitude yakafana neyako iyi
Ubi. Kofe bimona wangu ndiwa comment abamsoro hapo. Aiwa Febe, ari comment section. Ko ndiwa comment abamsoro hapo na mwanangu. Kono tukwa kana moms. Ndicho wa comment asirizo yori wako. Oh. Sorry ndakupata kuseri. Ndakupata kuseri. Phone yari kufona ndo yandushanisa kucha live. Saka ndikadara phone yako phone live inobva yakati. Ndokufonera kuseri. Andangu kutuka but nangoti atidi bed ndafunga turi kundituka wapindura nina hapo. But andazona kuti ndiwe nasina nati ndiwe. Uyo. Zvatanga. Zvatanga uyo. Uyo. Visa icho chiramsoro chibeti yei pamafaro. Visa chiripadenga icho unyatotamba. Chirikanganisa icho. Vari pando yenako. Yes. Yes. Visa izvi padenga izvi. Visa izvi padenga izvo. Ehe. Yes. Ai. Yes. Ehe. Yeah. Kota Michael, Dunusa. Yes. Dunusa. Ausuti. We are one of God's okay. Right, guys, Famane Pora Mudikan. Team Yagabayo. Uyo. Yes. That's what I'm having. Yes. Tarisayuko. Yes. Shake the shake. Go ahead. Yes. Remove that thing. It's disturbing you, the black thing. Oh yeah. Yes. Remove this thing. It's disturbing you. This one. It's disturbing you. Remove it. It's disturbing you. Hey. Yes. Uyo. Willow. Yeah. Oh. Hey. Famba. Iya peshe.
vakadzakura ava ati makavasimbisa makavaposta pekutanga mukavasimbisa iko zvino they are stronger than ever. They are stronger. Torai muise kumafira kureva sheyai oyo hatikwatiso zvisina basa isu kirenananana here is why I told you. That thing is disturbing you. You must remove it, my sister. Nice, I got brain. I'm saying that this is a fire just because what to provide could ever do. She whatever. Meno kupi, meno bakome kupi kati. Insist the kupi. When I'm married, kupi. You what? Got man no fire. I don't know. There is any way. I don't know. There is any way. I don't know. I don't go to Magaro Shema. I want Mutoto, your bodaska, and Mutoto Again. Put a Mutoto Agadar now of Chase. Uyo. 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 Oyo. Iwe. Iwe. Tanga warorana. Uyo. Iwe. Tangawa. Iwe. Musi kan nae mko mutiste bereko nae. Kuna mutiste bereko. Page rino garwa. Arubarwe because that is a black chimkati. Mutoto baba chicken baba. Uyo. Baba wana sasa kupinda pisa. Ona baba. Unai baba bari padenga. Baba. Ahoy baba imi ahoy. Ahoy mdara ahoy mdara. Yes. Iwe. Sana pura shokadaro. Dai heti temurara. Amasimu dai heti temurara. Temurara. Amasimu dai heti temurara. Nanjina yangu yakati. Apa garo racho clean. Ana garo rake smart. Ndakaida. Igado rangu ko Dirari sare. Enana. Ndukona majari zarogwa nasi pano guys. Nasi ndukona varogwa nokuti vana zviri pakona apo izvi. Ona pakona apo ndaona vanhu varogwa pano nasi. Ndaona vanhu varogwa. Uyo. Yapindikwa. Oya! Ela. Yapindikwa na South Africa ni. Ndakuzana sinono varogwa. KuDiaries. Kokuchkai. Iwe. Uyo. Chicken and love. Aiwa, nasanza beef. Unasanza beef. Chicken and love. It's a dangerous, Shamar, Baira dangerous. It's a dangerous, people dangerous. I'm very smart. Very smart and smooth. Charuonas. Arna na mapuntu kana mawara. Arna Messi. Serious. Shaisa dangerous. Shaka kusema kazi chinja magia tingo chinja magia choka wani. Karena gwembe guys. Ando kutama zieti. Ando kutama muziki. Yeah! Wakutama. Ura kimeli beba na. Uya baby. Dangerous.
sana. Hello. Bye.
Masonguza baba uyazosobera mduze manje. Comment section iri kuda chinja magiya. Chinja giya isa ku YouTube. What is this? Hello, ma kushika. Alright. Non phone raka na mashika. Ah? Okay. Yes. Oh. Chimbo bata kap. Buya. Nyakotora mush.
kufunda ma. Baba atojoina. Ah, nasi wawa ni kwa Nadia. Nasi norogwa Nadia. Chinja magia. Chinja magia. Chinja magia. Chinja magia. Chinja magia. Guys, umoda rogwa pano. Umoda rogwa taita mkwasha huyo pano. Taita mkwasha we muno huyo. Mkwasha we muno huyo wa joina. Jena doni. Awo. Uya wani kwa huyo. Nadia wawani kwa guys warogwa. Tawana mkwasha. Mchato next year pa diaries mna April. Chinja magia. Tikudawa waperekezi guys. Apana mina mushapu. Chinja magia. Nadia warogwa guys. Mkwasha wedu. Chinja magia. -1 Nadia wainda guys. -1 awo. Jegera Nadia kushure ko jegera. Jegera Nadia. Jegera kuma sure ko jegera. Oyo. Motengo yo nebi na isense ine munanayo. Oyo. Ina driver. Njamagia. Jegera Nadia jegera. Wa itama pepe muna Nadia. Jegera. Suwa. Okoyo. Sensi ndoko aenda achazoya chititora. Ina driver ndoko aenda chititora. Uyo. Pinda mkati makumbo mosa Nadia. Pinda mkati makumbo Nadia, pinda mkati makumbo. Pinda makumbo mo Nadia, pinda. Bata shuro kwa Nadia. What's thank you. Hey. Yes. Guys, abana kuna kiza wetu. Komo. Kumkwasha bata mkwasha leo mchata uriko. Guys, mchata uriko next year pana April. Pa Easter mchata tinenge tina pa diaries. Same place, same venue. Nadia jegeri. Nadia sewe jegera kushiro. Jegera. Zvakaoma baby. Ndofunga vakumbira tokumbira mbori dzawo. Vavaridzi yave tinotamba. Awa totamba yose. Vavaridzi yave. Yakupisa here.
tipinde mvura. Yakupisa tichinje tipinde umu. Iri omu. Nai, ngambo mira umboridza vambojegera kawana. Iri omu here guys. Oh, mapurisa. Aripo, but yanofana kuzapanda mafunction. Tachi sina base. Yes, kuti pana pafanidzwa mafunction. Timbona tisingapinda here mvura. Iri omu. Let me feel it. When you feel it like this, it's cold, né? Hey. But when you go inside, Hey. Aiwa, hanzi dzirai pasi pane munhu eri next door report. Hanzi kumadeu pano reportana. Aiwa kumadeu. Ha pana pari kuzvinakidzira vedu ve. Aiwa. Ndaseka ini. Zviri uko. Eh. Adi. Jangan jadi bisa. Oh, thank you. All right, chef. Don't worry. Thank you. Try to do good, guys. And I thought you just did the ready. And I thought did that. And I thought she did that, guys. And I thought I did it. She's swimming costume. Saka vachida kuti music yedu ine rusha here. Ndozvavari kureva here kuti music yedu ine rusha. Ndobe ndipewo kama ice blocks ndikire rizare. Ona nema ice blocks here. Anema ice blocks. Yeah. Aiwa, but mukudori music yari itorizirwawo pasi uko. Itorizirwa pasi. Ndopfeka chiswimming costume tipinde mvura tidhidhe zvedu. Regai toshima. Handei toshima guys. Imomo haungabuda zvida kuere zvinongosiya imomo. Ongosiya imomo ndo hunhu wedu mazimbe. Avo, varume vatanga vapinda pasitikeni. Varume vapinda, ine motora vheni. Ine motora iPhone. Ndeni mbomwa nyazopika. Jive goya ivarume iyo. Ndakunogara pachiyako.
picnic yeMadiaries. Picnic yeMadiaries. But pafenyu patiri pane vamwe vari kuita zvavo stand kwedu chito zvedu. Mumvura handisi kupinda. Machuma. Machuma. Check send rupe na naye. You mliwana na mimi. Ndio sasa. Ini anachenda leo. Ngori kuri patora kutoka kwa diesel. Ndio droka ni mfuro chipo job. Chorana ni. Mama mo. Mama anja ngezanza kusala kuno. Same yangu na ndio yangu kwenda naye. Ndio nifono na kujua. Chorana. Imoja mwena ngwe. Kana mama yake. No? Yes. Well, I'll call you later then. I'm using the phone. I'm on the phone. I'll call you later. I'm using the phone. Now. Check your WhatsApp, Nana. Check your WhatsApp. Kwatiri kuno kwatibvumirwe radio too late, so radio tanzi switch off or toridzira pasi. That's why hatisi kubvumirwa radio. Kwatiri kuno kwakubvumirwe noise svika late saka ma1.
Redio yadzimwa. Redio yadzimwa zvadirwa jecha. Redio yadzimwa. Time up. Oh, for people. Patiri kunoga kubvumirwa days too late. But vanga pati 9 o'clock.